Makataura achikati I still remember pamakabva kudare muchiti makaona chipoko. Mungambonditsanangurira here kuti ina handisati ndambochiona chakamboitira chipoko unoziva zvinoitika masekemsese ekuti unoone chipoko zvimwe zvinongoitika usingafungidziri kuti neapo unenge wakamira usingazivi kuti zvakutoitika zvi, asi unozoona kuti kana mamiriro anoita bvudzi rako unongoona kuti mhepo yapanapa. Mama kambochiona here chipoko? Ndandisati ndamboona hangu chipoko paupenyu hwangu, asi zvakakonzeresa kuti ndiite chipoko, ndione chipoko musi uyoyo ngezvekuti hanzvadzi dzangu idzodzo dzinotaura idzi ndatobva padare ramambo Mutasi, ndandaenda nemachira ayo hanzvadzi idzodzi naiona vari kuti isusu toda machira, kwakusvika pakutengesa mai wangu the late machira nemabakatwa. Danga ari machira ega panga pasina nidhi yekuti nayo atora kuenda nawo kwamambo, asi pakazoita mabakatwa mairi anova mambo akataura kuti mabakatwa aya ndiwo ashata, ngekuti kuvhurwa nekuvhara nekuvhura kwebakatwa kune meaning yako, pane zvazvinotaura. Otherwise pakuvhara paya unenge unoda kutobaya kana hama kana wedzinza. Saka machira aya nebakatwa iwe chikatouya nazvo kudare sei, ikati ndauya nazvo kudare ngekuti warubudiro wachitaura kuti kwazi toda mabaka, ndiwo wakatengesa mai mabakatwa nemachira. But iye zvinezvi waona kuti wakundwa padare panapa wakuramba zviro zvacho hawachazvidi. Kazi ndimambo kazi wachikati hazvinetsi, chitorai machira iyo nemabakatwa aya muendese kwakabva mai kwasekuru. Mva mazviendesa? Ndizvo zvakaitika. Alright. Tisati hedu taenda kune chipoko, machira aya munazoziva kuti anoshanda chii? Machira aya munoziva, machira aya ndambotaura ngeelement yekunganga kutendera musoro aya. Munhu unenge atotendera musoro unoita zvinhu zviri unpredictable. Machira aya ndakaona munhu aibudirwa ngengozi iyo ya1920 ngekuti tete wangu wanga akapuwa ngozi iyo ndakazomuona ini ngemadziso angu mairi aya. Ndandatoka mukomana akati kure apa akazoshaika, ndiyo aigara nemachira iyoyo. Machira iyoyo anga asiri ewaiti ba, uyezve pava pasina bakatwa ba, anga ari eblue. Jira raifukidzwa iyoyo ngozi iyoyo raari reblue, risiri rewaiti. Saka takazoshamisika uyo wakuti ndiri kubudirwa ngemweya iyoyo akutengesa vanhu jira rewaiti rinova ranga taurira kumasowe kwauya zvisiri araindi nezvengozi iyo tiri kuziva 1920. Saka tete vai mashandisawo kudii machira, sezvo mamati ndakatoaona ndimazita mamakura zvokuona zvanga ari kuashandisa hatichazivi kuti angada kuza kuashandisa muzvakashata, ngekuti kana ndichiti angada kuza kuashandisa muzvakashata ngezvekuti isusu mudzinza redu rekwachikati kana kuti mumhuri yedu takagumisira kuexperiensa rufu kushaka kwehama yedu 208. Saka from 208 kusvika rumwe rufu rukazoitika mai pakashaka mai 2025. Saka pakati apa takagara pangangova kuvanhu vakutambudzika havo nezvimwe nekudidini, asi hapasi akamboratidza masainzi ekuti hamusi kuona kuti musha kwachikati ingozi yapinda. Saka kuti angada kuashandisa kubaya wamwe wedzidza toti zvazvisati zvasenza. Alright. Okay. Kuchitiudzai musi wechipoko chii chakaitika? Mushure monga ndatamburira machira iyoyo dare rakazononoka kupera, rapera kutongwa. Tanonokwa kutongwa
ndipo pakafamba just a few meters. Sadza kumanguwa. Dzadza kuma past 9. Alright. Just a few meters kubva mudarera pa courtroom yawo yamama. Ndisati asvika pa bridge, pane bridge riripo. Kuti ari Zongoro River wacho iri amene. Ndi Zongoro River. Ndisati asvika pa bridge ndipo ndakatanga kuona kuti moto uyu uri kubaka uchidzima, uchibaka uchidzima. Ndakafunga kuti pamwe itochi. Then ndakamboedza kutera masure. Ndizoone moto wabva dzima zvachosa. Ndipo ndakaona kuti hausi moto wega uyu. Regera ndichidzoke. Saka on my way ndakudzoka. Ndakataka kuona kamoto anditi munoziva kakaita unga firefly. Chitaitai. Saka asi iko kakatsuka zvakapindiridza. Kaka ndidarika. Ini ndobva ndachi semunhu ndakumhanya ndakufemeruka ndiri. Ndiona kuzonangisa side mweroad yekusvika pacourtroom. Pane line yemiti. Miti yemihombe. Ndakazoona miti imomo majeka amasikati. Then makumbo anga weakening. Kwakuseka kwemunhu unenge apotsoka. Semunhu nane makumbo aneta. Pauchiwi ndipo ndakaridza mberi. Lucky enough mambo anga ari nemwimu muri padhuze. Ndipo mwashamisika kuona ndiri kusvika muchimhanya. Ndichimhanya. Saka munao makangoona light. Akasiri mwedzi here. Mwedzi ndingatadzoziva mwedzi. Kana kuti mimi manga mimi. Uye mwedzi ungabudira mumamiti here. Ipapo manje. Kukana kuti uone kuti asachikati mami nenyaya dzamama abva kuitawo. Aiwa ndandine hamusi kucorporate world yakafanira kuti izijekesera. Ndandine machira andinotaura. Nemakano nemabakatwa. Saka there was each and every reason yekudhonza mweya yakarara hayo. Alright. Zvinhu izvozvo zvinogona kunge zvakakonzeresa. Ende vamwe vestudio imwe ndimakazotondibatsira kubvisa taona sachikati. Because ndandichazobva sei padare. Namagarirwa. Nezviro zvondakapikatira. Saka muna kuona makangona light hamuna kana kuona semunhu kana kuti sechi. Vamwe vati chipoko chinogona kunge atori munhu. Vamwe vati chipoko chinogona kutongoita kana kuti chishiri. Hamuna kuona makangona light chete. At first pakaparudzima moto uyu ndakafunga kuti moto itochi yeselfone. Pakaparwa pia unga pane vanhu kana kuti pane munhu pamberi. But kuzodzima kwakaita uyu kwakazoita moto iwoyo manje ndio kwakaratidza kuti nebvudzi rinenge ramira akangomira ndipo kuti zviro zviri panapa zvinomira mushe. Ndinotenda midzimu naMwari chiro chakandibatsira ngekuti dai ndakasvika pa bridge rezongoro river zvaizondinetsa kuti ndibve ikoko. Kutiza plus mungomhanya ndiona kunge muchirigona kumhanya. Makore apo. Because ukanga wakunanaira kuma 70 it's not a joke. Uchatiza ende chairi nadzo kubata zvakadai. Aiwa. Pamwe chai ndinodibvutira machira iwoyo. Kuti chaide machira. Saka machira ya muchinawo. Machira ndakadzokesa kwasekuru. Makadzokesa kwasekuru. But after ipapa pamadzokesa hapana chimwe chinhu chakazoitika. Ndinawo nekunga ndadzokesa nenguva yona ndinawo acho. Hapana kana kuti hope idzo ndakaiborota dzakashata kana kuti dini. Kana mhuri yangu ndinotenda yakagarayo zvakanaka. Hapana kana hatina problem. Danga ingoitawo problem pano neapo yekushaya mari. Atese akatotibatawo changu nezuva. Alright.
sachikati nyaya idzi kana ukasvika kumusha pamwe munoda kuuya kumusha tikuya munongoona kuti kana pamusha pacho apo ndirikugara pakatsvukira kana uchi pakatsvukira uruti hatizvo zvavaizopomerwazi mune zvamakacherera here mabhodhi parts general dealer yakabroka general dealer iri kushanda aisi yangu iwewe corporate world ungati warenda shop yemunhu wobva wabvapo wosiya woicherera zviro zvako shop mairenda ndandichirenda alright one time iwe semunhu urikutendera musoro zvinotaura wakataura kuti kwazi rimwe ropa racho ndakarisa mutoilet ngofunga kuti grip yenyu irikutaura kuti ndakauraya ropa rayo rimwe ndikaisa mutoilet and a normal thinking person ungauraya munhu kuenda koisa ropa mutoilet saka shop hamuchisina here handisina shop chii chakaita kuti muzoshandira pagreen market chii chakaita kuti izovhari general dealer matoestablisha business chakati ndivhare inflation alright nguva iya yemabheara iya neine saka makatomboita mari kasachikati mari ndakaita handishori kana vanhu vese mumahonda vanoziva kuti vamwe vatosiya kutenga mumwe mashopu vachiuya kutenga kushopu kutosvikira mari iyoyo yakatokudza iwo ari kuti ndakauraya munhu ngoti vamwe vacho vanga vasina kugarisika zvakanaka vaindotambudzika vari kwarume kwavo asi semunhu unenge une zviro zvakawanda vaipota vachitopawo kana shuga umwe wacho hanzvadzi yangu iri kutaura kuti yakazi ndichihera ndiye uri kutendera musoro ndakatora mwana wake apasa mushure munge apasa form 4 ndikati muzukuru hazviitiba kuti iwe uyu ungogare chete wangabva atsvakirwa basa rekuenda kotengesa mutakishop ndikati hazviitiba kuti iwe udini uende kotengesa kosenzera munhu mutakishop yake ichiuya ndikufundise kuita form 5 neform 6 pamutare boys high ndadaro izvozvo mubereki wacho angasingambobvisi kana school fees chinyi kana examination fee inini semunhu ndandine zvikwanisiro zvangu ndamufundisa muzukuru uya wakabva ita zvakanaka akapasa form 6 yake akaona nzvimbo infact musi wakabuda mavacancy musi wakabuda mabasa wakadaidzwa kuuniversity akadaidzwa kupolisi akadaidzwa futi kuteachers college akadaidzwa kuti nursing kwese ukakadaidzwa kwacho iko maapplications acho akauya one day auya one day yobva achizochuza kuti ini semurombo ndoenda kupi akaenda kupolisi ndiko kakabva aenda kosenza uko murakidza kuti mune moyo wakanaka but point yatachida naso tasachikati ndeyekurakidza vanhu kuti hapasi pese pekuti munhu anobudirwa zvine zvitaurwa chokwadi ende zvine maconsequences kana kuti zvimingaidzo mukati meupenyu hwemunhu saka zvinoda kuti mhuri yezimbabwe kana vanenge vachiona mukaona kana mweya wabudirwa zamai nepakuru first of all kusika vanobatsira chaivo chaivo kana vanobatsira nenzira dzechimanje manje vatinoti madhokta medical help chaiyo inodiwa kuti musazokanganise upenyu hwemunhu anenge akazvigarira achizvishandira nekuti zvine maeffects ane macosts chaiwo chaiwo ndofunga mabuda mari up and down humiliation imagine uchiuya mugreen market international saka panoda kuonekwa achikati ndinoda kungoita follow up zvangu pane pamwe apo musina kuiva zvaita ndomona garika pane pamwe apo musina ndizwa zvakanaka alright taurai tinzi achikati ndinoda kuti ndikwenezere corporate world apo musina ndizwa zvakanaka ngepekuti iwe neni ukwana waita hama yako iri kutendera musoro nasai kuibata zvakanaka kutoziva kuti munhu uyu maitiro akara kuita izvozvo zvenga zvinobatsira what is important ndikuziva kuti maitiro ari kuita munhu uyu zvakufanana nemunhu nebenzera kutora hembe uri kugeza
Ukaridzingirira. Ukaridzingirira vanhu vanoti ndiani uri kurowa. Tese munyanya ari kutidzingirira. Saka in this given case mambo wakatoona utoti wakaoneka ari kugeza. Asi apa akaona kuti ibenzi iri haana kuridzingirira. Yenzi akati endai kugreen market muone kuti ndiro yacho iriyo ikashaika. Endai kun'anga, n'anga ikabudisa. Iye zvinezvi unoona kuti hosha iri kuenderera mberi. Saka isusu vanhu, isusu hama neshamwari takafanira kuti tizive kuti munhu uyu maitiro ayakuita aya hazvisisiri zvega. Hazvisisiri zvega. Ndizvo zviri important. Ndizvo zvakakosha. Hapachine chimwe here chamunoda kutibatsira. Mugreen market wava vanhu after kudai hapana akazombo, munoziva kuti vanhu vanotaura ukama hwenyu nevanhu vamunoshanda navo hwakangonaka, hapana kana chamakavhiringira. Munoziva mushure munga ndakunda nyaya dzakasiyana siyana. Ruzhinji rwemugreen market rwakabva rwaita very confident. Kuziva kuti uyu mutungamiri wedu munhu unoziva zvaari kuita. Unoziva kuti apane kakamira kuti he is focused. Asiri munhu wekuti kana wakamudenha iwe unondoramba akanyara kutokupa rimwe dama kuti haro hako. Hakuna. Tinopendedzana kudare. Alright. Saka munotomboenda kana kumasivu court nemakwese. Aiwa, ndakatopinda nedzimwe nekutomirira. Noti izvo tinotaura izvi haisi kuti idambe-tambe ba. Mirira kuti kuti ndingangokupa hangu nzwisa basi. Ndiwe nzwisa. Nzwisa imwe yakamboitika ngeyekuti ndiri panapa pagreen market. Pakauya umwe murume wechidiki. Akati ndimi wachikati here? Ndikati ndini wachikati. Akazi wachikati munoziva here kuti ndakazwa ndiri kuMozambique kuti munodini munobatsirawo isusu vanhu vakasiyana siyana. Uyezve kana muvabatsira hamubhadharisi. Ndikati ndinobatsira pamutemo. Handidi mari yemunhu ngekuti kubatsira kwandinenge wandaita sandi kuti kungwara kwangu, asi kuti i-calling. Kazi inini wachikati ndati ndiri kupinda ndichangobva kuMozambique. Ndada kuti ndiedze kutengesawo hembe idzona ndinadzo. Wandinge ndabva ndasungwa ngemagusha municipal police. Yandisunga yabva yanditorera hembe idzona ndinadzo. Ndandichabva kutengesa zviro zviri worth $10. Saka wanditora ndaenda panozi paView House police post yavo yeCity Council. Ndasvika ipo papo ndatera hembe dzangu dzatorwa idzodzo. Ndipo mapurisa emutare City Council vati iwewe udza $10 yawatengesa yacho. Matiketi edu isusu haatangiri pa$10, vanotangira pa$20. Saka chiriti pa$10. Kazi ndobva ndabvisa $10. Ndobva ndawa pamapurisa pastation pawo, paofisi pawo. Ndawapa $10. Abva uyu ndabva ndavadzokeserwa zviro zvangu zvese. Saka chanyanya kundirwadza ngechekuti izvozvi handichina kana mari yekuya kana chini. Saka ndauya kwamuri semunhu ndazwa kuti munobatsira kuti hapana zvemungandiitirawo here kuti ndidini maitiro andaita. Saka ndati kuita kangu basa ndikati chirega ndidi ndipedzise basa iro ndiri kuita. Iwe zvawaitirwa izvozvo wapawa risiti here zvawabhadhara $10? Asi hapana icho ndapuwa. Ndikati pakanaka. Wabva ndatorana nemurume uya akwenda paofisi yavo paView House. Svike paView House. Chii chaitika? Wakutotuka mukomo, wakutotuka murume wekuMozambique. Ndikati aiwa musanesane naye pamurume uyu. Inini ndindauya naye. Saka kana mwakutuka iwe mwakutotuka ini. Ndati ndoda kuona officer in charge. Svike officer in charge uya wanga ari officer in charge wechikadzi. Wanika unozi Sister Mary. Wanika Sister Mary uya ndinomuziva maningi achisenzera kucivic court.
ku civic center. Civic center. Hello, ndiripo wakadini kuri right. Alright, regera ndimboende pachigayo pacho izvozvi. Alright. Right. Kazi wanike office ndichajuya tatoziwana na Sister Mary uya. Sister Mary akati taona tizowayo chikati. Uyo mukomana urude iwe. Ndikati musandiseke ndiye bauyo ndindauya naye. Ndo panapira nyaya kuti mukomana mwe mumono pano iri kazi tamuona. Ndikati chinyi chaitika kazi wasiya $10 achibva azi tiketi rozobatanidzwa kuti riite wanire $20. Ndikati ndio masenzera yamunoita kuti uyu munombotora mari mozobatanidza tiketi. Uyezve zvamupa $10 mwamupa risiti asi hatina mupa risiti. Ndikati ino mari yomunayo yacho ndiyo unozi chaiwo maito. Ini ndakufonera chief security officer waizi Chaparika nguva yacho nditaure ngeuriwo kuti matora choko muhomwe. Handobva ndanyepera kubudisa foni kuti ndifoni. Kazi wachikati musadaro basa rinopera, vanhu vanopera kupera, basa ravo rinopera. Ndekera tidaidze officer wacho, arresting officer wacho auye panapa. Wabva adaidzwa obva uya. Kazi unowaziva ere? Kazi ndinowaziva, ndiwo achikati waya wasikadi zviro zvenhando. Kazi ino chaitika zvaitika zviya zvese. Imwimwi dzokeserai murume uyu, handiri mwapomuona murume uyu, mudzokeserai mari yake $10. Kana takuda kuzomusunga kuti ndobva ndati kana mwakuda kumusunga muchatanga ngenzira iri proper. Mini waro murume uyu asati asungwa. Pakatora almost 40 minutes kuti waunganidze $10 iyo. Saka inini I was so ndaka-dedicate time yangu patience kumirira kuti mari iyo yauya paya yakutambidzwa ini. Ndikati aiwa mutambizini, handini muridzi wemari. Ipai yena murume uyu akapuwa mari yake, apuwa mari iyoyo. Ndikati ngati mwamusunga nhasi takutangira ipo kuti kwakuzonda munhu hakusisiri retaliation. Saka iye wabva atungamira, wabva uya kundimira pa municipal pamaofisi anochererwa dzimba pahouse. Ndauya ndakasvika akandimirira akati wachikati dhora iri mwende womo koko. Ndikati aiwa inga vanhu vakakutaura kuti ndibhadharisiwa. Saka dhora iri wakuda kundipa ngeri. Iwe ichiita tengesa hembe dzako, tengesa wakasununguka. Kana pane chaitika futi kusanisana nawo uya kwandiri. Then murume wakadini wakafara akaenda. Then hardly after 2 weeks ndakazoona umwe murume wauya. Kasi wachikati ndiri edzai bhachi resutu. Ndikati iwe uri kuti ndiedze bhachi resutu, handina mari bai, mari yacho ndinoiona. Kasi ndati edzai. Paya kwauchindotambira ndakuedza kunyepera kuedza. Semunhu handisoda ndisina nemari. Apo ndakumura ndakuda kuti ndimudzokesere. Kasi chibva imwatoona nebhurugwa racho. Isutu yanga iri sutu. Urundipa ini ndataura kuti handina mari. Kazi makangano ere wachikati ndini murume uyo mwakabatsira. Alright, yakuzotenda. Ndauya kodini kotenda. Dai imwe mukaramba mwatondigumburwa ini ngekuti ndauya ngemwoyo wangu wese. Ndauya kodini kotenda zvamwakaita. Ndobva ndatambira sutu iyo. Ndandisizoziva kuti ndangisirwa patotanga hondo.
Mondoi futi. Wabhuka mechi? Ndatobuka mechi. Mechi yandabhuka unozoti ngei? Ndazoenda kumba manje. Ndakabva ndaisirwa mupapi wabheki kana. Ndaenda kumba nguva yandinosvika kumba mazuva ese. Ndatambidza madhamu negorosa chimwe chona ndawatenga. Apa avhura pebheki yanga ine sutu iya. Kasi imwe baba mwana mwatanga maitirei? Makutozvitengera sutu. Kumba. Musina chomwanditengerawo. Ndikati aiwa mabasa akanaka. Handipo pakazozvisisa. Ndiyo mvisa imwe. Saka mbiri yacho nekumozambiri yakasvika. Yakasvika? Haingambotadzi kusvika. Imakatanga kushandira muno muGreen Market rini? Ndane 26 years. 26 years? Macho. Ndokuti munani makatanga rini? Na 2000? Mune 2000. Mama chakangodai here zvokuti vanhu mama musati mavaita crowd kudai unoziva zviri kunetsa ngezvekuti iye zvine mabasa kunze uko munhu wandoona wakamari kake watofuka uyu. Saka way forward yotiri kutaura hedu maererano neGreen Market. Way forward yotiri kuronga izvozvi isusu sevatungamiri. We want to form a cooperative. Toenda tiri kupropose kuti tiende kuama industrial sales ari inozi Christmas pass by Christmas bypass road. Handitoda kupinda ngepaferuka. Togurirwa topuwa totenga ma-industrial sales. Anenge achitaura kuti isusu. Ngekuti zviri kunetsa ma-local governments edu nema-local authority edu ngezvekuti wanoconsider ma-residential sales vachitengesera vanhu ma-cooperative nzvimbo dzekuti vanhu vaende kogara. Asi hapana ma-cooperative ema-industrial sales. Saka vanhu vacho vanenge vari kugara mudzimba idzi vanenge vachisenza vachibva pai. Ndozvatatotaura nekanzo kuti consideriwo kuti ma-SME anga ane ma-commercial sales. Because zvinodadisa kuti unge une shop kana kuti commercial stand inotaura kuti iwewe unovaka ngepurani inorekomendwa mumakore atiri ano. Panamba imi munobhadhara inyo? Vanhu tiri kubhadhara kucity council. Totaimbozvinonzi munobhadhara padhei kana pamwedzi? Padhei wakaona kuti nekind of business yotinoita hazvina tsokuda. Saka wakaisa pamwedzi. Haiwa chikati ndotenda mati ticharamba tichindouya hedu tichiona ndatenda nekundipa mukana iyoyo because cooperative yanga iri kunetseka. Murume wakauraya bishop wakaitiri kuti magic here kuti usati waberekwa wakutopara mhosva unozozvarwa mhosva dzakakumirira. Vakakuzvindikita yava hapana chamuchavaitira here sinzi muchifambira nyaya dzemutemo vakakurovaya mungosiya zvakadaro. Ndandada kumboedza kupesuwa asi pane shamwari yangu close friend of mine zita handichatauri hangu because mashamwari yangu akawandisa yakanditi Sawira iwe ukasiyana hako nazvo unofunga kuti unobvi? Hapana shu. Iye wacho kana ari iye chakamira wacho unozotonyara ega kuti ndizvo kupisa kwakaita muzukuru wangu imba. Wakati nyaya yaSoni yanga yazoumawo muna CID. Kazi nyaya yaSoni inogona kuattracta kana kuti 6-7 years. Kana 10. Akabva aenda kofira kujeri kwacho because muzukuru wetu she is around 52 or 53 years. Akabva aenda kofira ikoko handiti yatongoziya hakuna ngozi. Saka siya zvakadaro. Yenzi nhasi rinondishungurudza. Aiwa. Tanga tiripo paGreen Market ndina vachikati tichange tichinawo hama yedu yepedyo. Kunga mangozvinzwira vachipa divi ravo
waari kusangana nazvo nezvakaitika kumashure. It's humanly possible and physically impossible. It's humanly impossible. It's physically impossible kuti munhu asati azvarwa anonzi akauraya Bechnaf. Ini chatozomboita research kuti Bechnaf wacho wakatombofa sei. Ndichimborakidza kuti havana mhosva dai mutori mumabhuku ehistory edu tichitokuverengerai kuti Bechnaf akakuita hero akauraya Bechnaf. Ndisachikati awa nanhasi vachiripo, but problem yekuti wakauraya vasati vazvarwa. Maita basa sachikati.